makadii muri yeZimbabwe. Murowe awanika mukati memba yemuzukuru wake achinzizvo angowanika arimo mukati memba yekuseri kwesofa kunze kuchinge kwakuchena. Ndona uya muri kuona muri yeZimbabwe chiitiko chaitika icho kunzvimbo yatiri ndo mamiriro azvikaita. Ari kunzi muroyi uyu anga achida kupinda mukati memba mune mwana uyu anga achirwara kwenguva hombe, mwana anga achitambudzika kwenguva yakakura. Mwana wamuri kuona uyu akararapa uyu. Chiitiko chaitika ichochi chamuri kuona muri yeZimbabwe chishamiso chashamisa vanhu zvikuru sei kuti mbuya ava vawanika vari mukati memba avawanika vari. Ndo chiitiko chamuri kuona icho muri yeZimbabwe. Zvinoshamisa zvikuru sei chamuri kuona muri yeZimbabwe. Chiitiko icho chaitika kunzvimbo yatiri zvinoshamisa muri yeZimbabwe. Hatisati tazviona kubvira tararama. Vabereki ndokumbira vabereki ndokumbira vabereki nditautaura namai. Mai mukatidza kuti chii chaitika. Yarere ndokumbira kutaura vabereki ndinotidza chii chaitika. Maona nguva iyi mbuya vapinda nguva mukati memba yenyama iyi vapinda takarara ndotonyadzisa makarara kwangu kuma nguva iyi ndotonyadzisa kuma 4 kunze kwakuchena saka ndepamamuka ndepamaona vari munomo vari muno. Mune zvamambotaura navo here vakataura nemi mukanti hapana chavataura? Nachandataura navo ndangodedzawo vavakidzani vangu kuti vaone kuti ende zvakatooma chokwadi. Makadi ndina kubvunza kwamuri vabereki mune zvamambotaura navo here panguva yamaona amai avo? Kungoona vangori munomumba ende kana kuti zive kuti chii chaitika hapana chati kuzoenda. Zvinotonyadzisa chokwadi pamwari. Hachifanira kungodaro ngavanyari muzukuru Zimbabwe chiitiko chamuri kuona mai vacho vari kutsanangura. Saka imi mukoma muri kudiwo nechiitiko chamasangana. Hakuna chinhu chakafanana nechii chekuti unoenda kune mwana wemwana wako woita zvinhu zvakafanana zvinonyadzisa kudai so chirudzi chakafanana neichocho. Kana ndimiwo imimi kana ndimo kana mchidionawo imimi zvakafanana nokura wakadai so chiitiko chamuri kuona muri Zimbabwe. Chiitiko chamuri kuona ichi. Saka mukataurire mai mati mune kwamukaenda maenda kwamukaenda chii chakaitika? Ndakaratidzwa neshamwari yangu achirwara sekuru varipo vandiratidza vandatoa madirections vandaenda ikoko mushonga wokumwa yangu vakati kana umwaya mushonga uyu uchaona chaitika. Ndopandakasvikova ndamwayawo vandaitotedzerawo sekudaro ndopandaona amwe wangu vari mumba ndesekudzira kuti vanodaro mufungi. Zvinhu zvinoshamisa ndimbuya wawanika vari mukati membavo vari kunzi kana achivaona anenge achivati amwene zvokuti ndimai guru mukati memusha mavagere vanga vagere mukati memusha wechipari ana amwene vavo. Saka ava ndaamai guru vakuru mukati memusha makarorwa mwana uyu anga akarorwa pabarika. Ndo chiitiko chamuri kuona ichi muri yeZimbabwe chaitika. Tichanzwa kuti zvakafamba sei, chii chakaitika uyezve ndekupi kwavakaenda kuti muri yeZimbabwe izokwanisa kunge ichibatsirika. Asi zvakadai hatisati tambosangana nazvo paupenyu tichirarama. Saka zvakanaka mukoma pamusoro yabereki ndichakumbira kutaura nemukoma mutudze kuti zvakafamba sei. Nemi amai vacho makafamba ndichakumbira kuti tizotaura nemi mutinzwise kuti chii chakaitika. Asi tinoti musavarove musavarwise vasiyei vakadaro. Tichamirira vemutemo kuti vasvike vatudze kuti zvinofamba sei. Tinotenda.